Ishmael. Baba mungapiri dali nyaya yenyu yamauya nayo pano. Hongu nyaya yandauya nayo pano ndinopatari dambudziko remba yangu ndorandainga naro pamberi pedare. Iri paidare ringi pamwe tibatirane. Ini kutanga ndakawana kwachikaura. Dambudziko rakapinda mumba mangu ndereurwere hwemudzimai wangu. Chiraibva kuti kuna tezvara tichinda kuna tezvara kuti tinosunungurwa kuna tezvara pane zvaive zvaitika. Takanga tichienda nguva taiwirirana dzimwe nguva taiva tisingambowirirani. Kusvikira nhasi uno zviri kuramba zvichingowedzera. Hapana chiri kumbochinja. Urikuiteiwa? Zviri kutongokurazve zvakadaro. Saka kuti ndibatane nana tezvara vangu, ndibatane nemudzimai wangu, kuti tiite chimwe chete kunyange chiri kunetsa imba yangu. Ndiri kuona kuti ndo pane gakava ipapo, havachati kundiona semukuvasha. Mudzimai haachandione semurume, kuti tibatsirane nyaya idzi kuti imba yangu igare zvakanaka. Imba yenyu igare zvakanaka inogadzira mabhidhi akakanyaka. Mudambudziko rimukati meurwere mukati memba yangu. Mukataura muchiita dindikwa dare ari kumubata nyaya yenyu, taurai zviripo. Mutanga ndichitora mudzimai wangu. Dambudziko rakauya mumba mangu ndiri kurwara kwemudzimai wangu. Ndariona dambudziko iri ndakandokwatezva kuti mudzimai wangu arwara. Ndakaona dambudziko iri richiregedza, asi ndakazosumukawo nekuda kubatsira mudzimai wangu. Ndikaenda ndikanotsvagawo chiremba. Chiremba uya akasvikobatsira mudzimai wangu dambudziko rakanga ainaro nekufema nekuzwa mitidza aiti. Tikagara zvakanaka, asi zvakauyazve zvakare futi. Zvauya kudaro akatanga kuti ndiri kubayiwa mwoyo wangu. Mwoyo wangu uri kutsitsirika. Ndakaenda zvokuatedza kuti mudzimai wangu arwara. Ndakakuona chechi. Ini ndikachienda zvokunotsvaga zvechi chiremba akarapa mudzimai wangu. Asi pataimurapa tinenge taana atezvara pamwe chete. Saka mhosva ndeipi ipapo? Mhosva ndeyekuti ipapo hazvisi kuzenge zvichipera kuti zvinogadzirwa zvipera paya, zvinozenge zvimbosirirwa padivi panzira nevaya vanenge vaita nekusawirirana. Tirambidzwa here naatezvara venyu zvisapera? Izvo ndionopo nekuti tinenge tisingawirirani vachiti hazvisizvo, ndichiti ndizvozvo. Munenge muchiwira pakurapa here kana kuti pakufamba kuti mutsvake zvinorwadza munhu? Zvino zvapo kufamba kana pakurapa, nekuti ndindoenda kutonotsvaga zvinhu zviya kuti zviribatsire mukati memba. Baba, ndinoudza dare chamaunzira vanhu tinongorora kurwarirwa, tese tinorwarirwa kurapa, tese tinorapa kunetsana, tese tinonetsa tichiwirirana, tichinetsana tichiwirirana muupenyu. Yenyu yaichaita yamaudza kudare ndeipi? Nyaya yandaudza kudare ndiyo yandiri kutaura, asi zvazosvika nhasi pano kuti ndirambe ndoya kudare. Vakachizouya kwandiri voti iye vondiudza kuti imimi mudzimai wangu afamba. Vakasvikoti tanzwa kuti mudzimai wako mudzimai wengozi. Ini ndikabvunzwa mudzimai wangu kuti chadaro kuti maziso ako adayaya uri kunzi mudzimai wengozi. Saka ndikati hazvina mboipa naye mudzimai, naye uri kunzwa endo zvataurwa nemuprofita ataura. Ndikati ini hangu handinganyakuti zvadii kuti tizvitsvage tizviwane. Ndobva taenda tikanzi ichokwadi, ndo nyaya iripo. Iwewo uri mudzimai wengozi, iwewo hasi mudzimai wako kubvira inini manje. Ndikati indanyingoti mudzimai wangu sekuwanana kwataita. Chingoti matambudziko amuri kureva iwaya kuti aya matambudziko tinongoita tichingonetsana tichingonetsana. Asi kuti manje tichigarisana nemudzimai uya, kuti ndigare kumba kune mudzimai wako hazvichaite. Ndiri kukundikana, ndiri kurwiswa mukati memba yemudzimai wangu. Mudzimai akwake ega inda kwangu ndega. Apo ndinoti kana ndirere ndinosangana nenyoka. Pamusoro pazvo dzimwe kana ndirere ndosangana nemunhu, uyu munhu ndiye azondidzipa mari. Kusvika iye azondinunurira kuti muka iwe. Ndobva ndamuka ndikati ndafa. Asi ndiri kutoona kuti uyu munhu angatondidzipa, ndokubuda kwandakaita munhu. Saka imi zvimwe here makamhangana muchiti kudai nenyaya yengozi yadai kuparadza musha wangu, ndizvo makanyora? Ipapo handina kuti kudai nenyaya yengozi yaparadza musha wangu, nekuti ngozi ndakanzwa naivo. Handina kunotsvaga ngozi inini. Ivo ndo vakati vachindiudza
Ayumba hatisati ameno mukanya muri mudare muri kunzwawo here kana kuti mawanawo pekutangira pairi nyaya yacho because handisati ndanyatsobata kuti ini ndakanyora risamoni rava handimongozva pazororo panonetsa kamasekretary mune musipo kuti tinyore statement kana kuti complain claim yemunhu tinotonyora tichikubvunza kuti ndizvo here zvauri kuda. Saka kana vachiramba claim first it means hatigoni kufamba nedare. Handiti munopanzwa? Handigoni kufamba naro. Ndenda kuita kunge munhu anorwara. Ndini ndakanyora samoni iroro. Vabvunzisisei zvekare kuti claim iri pasamoni kana ikasave iyo kuti tinofanira kuisa claim inyowani pasamoni inozoitisa kuti tigone kufamba nedare. Mukoma akanga aripo anga akavabata. Pindurai zviri kubvunzwa nasekretary wangu uyo kuti claim iripo apo pabepa hazvisirizvo here zvamakanga muchiripota kudare. Ichokwadi ndinopindirawo sekudaro semaka sekuripota kwaaita mwana akaripota achidaro kuti nyaya iri kumunetsa kuti ndiyo yengozi. Saka tikati tiite kunge zvatakanyora pabepa zvabva mumusoro medu, vaya vauya kudare vaya vakasazvinzwisisa vanovengana nevanhu vasina daka navo. Handiti mapawana. Saka tofanira kutanga tajekesa churu tobatsirana taamudare kuti no pakuda kuti tigare pasi. Handiti tibatsirane tione kuti dambudziko riri papa. Handiti ndizvo? Nyaya yatiri kunzwa pano mukanya ndeyekuti murume ane mudzimai wake havasisiri kugarisana mumusha zvakanaka, kana kuti umwe anogara kwake here mudzimai tichazvinzwa, asiya musha here. Nokuti chinhu chinonouraya musha unzi musha wafa ibonde, ndo rinoparadzanisa vanhu. Kuti isu tizoziva kuti musha wevanhu wafa unourawa nebonde, kuti murume hachawana mukadzi wake. Saka musha iwoyo tisingachauverengi kuti uripo, unenge wadii waparara. Chauparadza chii? Pakutaurwa nyaya yengozi kureva kuti mudzimai uya akutadza kuwana murume wake nechikonzero. Nokuti munhu akanzi mudzimai wengozi, handiti kureva kuti pane munhu zvichida kumhuri akafa mune imwe nguva asiri wemusha imomo, oda kunoripwa, ndobva aripwa nemukadzi azotorwa neumwe munhu, ngozi yoita godo. Handiti ndizvo? Ndopa zvinobudira. Munhu akanzi mukadzi kana kuti mudzimai wengozi ndozvazvinoreva. Pane munhu akapuhwa mudzimai mumusha iwoyo. Mudzimai iwoyo ndobva atenderwa kuchinorogwa. Kwaanorogwa kuye kugarisana kwadii kwakunetsa. Nokuti hakuna kana dai ndichinzi ndiri ngozi yacho ndingadere kuti mudzimai wangu atorwa neumwe murume. Saka nevakafa vatori neshanje nemadzimai avo. Handiti mapawana. Saka ngatiendei panyaya iyi tichiti kuti tibatsirike. Ndinofunga kuti tikambodzokera kuna adzimai vavo zvinotibatsira. Handiti mapawana. Amai, tibatsirei. Nyaya yataurwa nababa mainzwa kubva vachirondedzera. Imi vaviri ndimi mungabatsire dare. Zvichida mune dare kumusha kwenyu kwamunoti mukaenda munosunungukawo kutaura zvinokunetsai. Handiti? Ivo ava vachiti vakaendawo kumusha kwavo vanosununguka kutaura dambudziko ravainaro. Handiti ndizvo? Asi nhasi tauya pano manje pekuti tese uyo achitaura hama dzake dzichinzwa kana hama dzenyu dziripo, avo vachitaura hama dzavo dzichinzwa. Handiti tisunungurei munyaya iri kutaurwa nababa. Chii dambudziko? Pamusoro idai mashoko ari kutaurwa nemurume wangu ndinoda kuti nditange kubva apo. Ini ndakaroorwa 96
nhasi ngozi zonobuda nhasi baba ava indatove nemuzukuru nditi saka ni nguva yose yaidi kuchallenge ngozi yozonochallenge nhasi chandaa ndichifunga mungadai makumbira kuvatongi muchiti ndinoda kuti ndibvunze baba ava pamberi penyu mambo vachipindura nekuti muri kubvunza isu manje handidika kuti tipindure toita kuti saka tofanira kupindura ndisu here isusu tati nhasi pamuri manje makugona kutaura makasununguka zvamusina otherwise mubvunzo wamuri kubvunza nhasi munomudarika hamunambobvera makavabvunza saka ndiri kutofara kuti masununguka saka vabvunzei pamberi pedare kuti nhai baba ndati nhasi patiri pano tiri pano pakasununguka saka tiri kukumbira kuti tinge tichibvunzana muchipindura imi muchindibvunza ndichipindura. Ndinotenda. Yes. Pamusoro yechifu ndoda kubvunzana nemurume wangu kuti kubva pamakandora 96 kusvika pazuva ranhasi kongozi yanga iri kupi. Mudzimai wangu uri kuraya here kuti kubva kwese kwatabva kudambudziko iri tatisingarioni dambudziko reurwere hapana singari wakanga uri urwere hwei izvo kana makuda kutsvaga zveurwere tiri kuda kunangana nengozi handi ndo yakutadzai kugara kurwara kwangu hakuna mosha ndo kwatiri kuenda imi muri kurwara ndakanopinda mulusaka muzambia nekudzoka kwenyu Kauya panzira rekuzokera vanhu vazhinji ukanzi une ngozi unenge watotukwa asi yeti hausiri unenge wakati wakaipara zvirimo mumadzinza vamakapisirwa mumavivi vamwe vakabe vanofuma vatorwa pfuma dzavo makore iwaya zvaiitika but zvinobvunza zvoda kugadzirwa ichokwadi kuti vanhu ingozi inoripwa nemusoro wemunhu musoro wemunhu mwanasikana anobereka kwakaparwa mhosva haisi kuti isu tiri vanhu tinenge takazviita saka inogona kudzoka zvishuwa iri problem ichina kainorambirwa ngozi ichina inorambirwa inotsvaka makudziradzira but haipere nokuinzvenga inopera nokuibudisa pachena yoripwa yokarirwa yodzidziswa yorogerera vanhu ndokunge iripo isusu saka chimbonyarara yamai ndoda kudzokera futi kuna museyamwa mai avo vabvunzwa mubvunzo wakanaka vati ivo ndakarogwa 1996 pane makore mangani kusvika nhasi akawanda avapo handidika vobvunza kuti ngozi iyo zonobuda nhasi ichitaurwa nababa havasirivo vanofanira kunge vachiitaura handiti mapanzwa ukaona waita mukwasha nonotanangira musha wavatezvara uchitaura zvinhu zvakadaro uchitaura zvinhu zvakapusa handiti mapanzwa zvakuda kuti titaura ndonyaya yabuda muno yevana kuti vana vari kunounzana baba mudari ndonyaya tatiinayo pano museyamwakai ndiri kunzwa mambo tiri kuti isusu dare kana rabatwa mukwasha ariwana kuti adzimai vangu mandafamba muzvinhu hazvisi kufamba zvakanaka ndiri kusangana nezvakadai handitaure zvinhu zvakadaro nokuti mudzimai anenge achizvinzwira ega handiti handinawo kutuma nokuti mudzimai wangu ndiye wandiinayo matara atiri kufamba ari kuzvinzwira ega ari kunosvitsa kuvabereki vake ndiani mudzimai wemunhu ndiye ari kunosvika kuti ana baba sori izvenyu tambobuda nemurume wangu tichitsvagawo matambudziko emumba medu takanosangana nenyaya yakati hameno munoizivawo here ndataurira izvi kuti musazopa murume wangu mhosva hatina kunge tabuda nedare iroro takangonosanganawo nazvo mukufamba isu chedu chatakanga tafambira ndechakati handiti ndizvo ndochivanhu inini mukwasha ndakapeta hangu maoko ndakadai kana riri dambudziko romba medu ndobvunza mudzimai kuti zvino tinosvikepi nhaye amai toitei vana baba vane action here vari kumbotiwo kudii pamakavaudza nokuti inini handigone kutaura nyaya iyi chekutanga zvichida tabuda isu
tichienda kumatare ini newe ndisina kuvasuma kana kuvazivisa shoko iri. Saka inyaya handiti mapoa. Saka amai hongu 96 makarogwa, matambudziko akauya, nyaya iri kuchema nemurume wenyu ndeyekuparara kwemusha. Chii chiri kuitika? Dambudziko nderei? Kutaura kwari kuita kuparara kwemusha, ivo ndo vanoti vanoona nyoka. Vakati ndaona nyoka, ndaona chiratidzo chenyoka, ini ndingaita nezve. Mumba vako ndevakabva, mumba mandigere vakabva muna August, vari kunhumba kwavo. Zera rangu ndiri mwana mudiki, but ndiri kungoteedzera zvaari kuda. Nguva yacho yakwana, ndinotenda nokuti tasvika pasvere. Hakuna kana tete vangu vanoziva kana vana baba vangu vanoziva, nhasi vakufanira kuti vazviziva. Handina murume kubva muna August kusvika pazuva ranhasi. Saka ndova ndiri kubvunza kuti nhasi ngozi iyoyo yazonobata ivo sei? Yadii kunetsa ini muridzi wokwayo? Yadii kunoputsa dzimba dzehanzvadzi dzangu kuti tione kuti mune ngozi mumusha? Mubvunzo uyu Ndikambotaurawo mambo. ndimuri kutobvunzwa. Mudzimai wangu uyu kawo chirema paari apa akatya kagumbo kaviri, akabayiwa nebayo kamwe chete, akaita botsa kufa rekunobatwa TB yaasina ndiinaye. Asi ini ndakazoti ina handingarambe ndakatarira zvinhu zvichiti zvinoitika. Mudzimai izvi zvinhu zvinokutora, ngatimbofambaiwo. Tafamba ivo ndo vakanga vatouyazve nenyaya iyoyo yengoziyo, ndio vakanga vatouya vondiudza. Ndikati kana maya mondiudza, ina handingasimuke kuti kwenyu kune ngozi. Iwewe nababa vako ava hatimboendaizve pamwe tipupurirwe chechipiri kutione kuti inyaya ichokwadi here. Tikaenda pechipiri vakati hongu ichokwadi. Makanga maana baba vacho? Taatana baba vacho. Varikupi baba? Baba munini vacho variko. Havana kuuya. Saka vakanga varipo baba munini vavo. Tikaenda zvikanzi hongu ichokwadi, kune ngozi. Ngozi ndo iri kutoda imba yenyu kudai, nekuti iwe hawaive munhu aifanirwa kuroorwa kana kuita mwana. Asi tenda mizimu yemurume wako uyu ndo iri kurwisa, sekurwisa kwauri kuona kuti murume wako ari kurwira pakurwara kwaari kuita. Ndizvo here amai? Ndinotenda, regai nditaure ndichidai. Mashoko ari kutaurwa nemurume wangu kuti pekutanga pandakauya chiti ngozi, handina kuuya ndichitaura kuti ngozi. Patakaenda ipapo ikanotaurwa, payataurwa, saka ini handigoni ndinopinda chechi, ndinogutsikana panonzi mitumbi mitatu, handisati ndaiwana. Ende ndaiwana ndo pavatanga kurwara ivo. Inini nhasi bvunzai baba ava kuti ndiri mukadzi weshingani pavari. Ndiri kukumbira dai. But zvengozi dzakataurwa. Zvengozi ndakatoinzwirawo ipapo. Saka nini handisati ndaitenda, vekwedu havasati vaiziva. Ini handisati ndagutsikana nezvababa. Ndakandina baba nemunin'ina wababa ava varipo vadiki. Samamina baba kepo. Mungakureva here musaite shungu vadhara, chimbosiyai mai havabvunzwe nedare. Maisa nyaya yenyu iri kubuda, mukaona nyaya ichibvunzwa nedare inenge yakubuda. Handiti mapanzo. Mubvunzo wangu wandanga ndiri kuda chete ndokuti pane pamakafamba here muina baba vamai ava? Ndopamati baba mudiki wavo handiti? Handiti amai? Nyaya yengozi ikataurwa, handiti haina kutaurwa yekunzi kwanzi inonosvitswa neumwe, kunzi kwatatabva uku, kwatabva uku zvanzi zvakati. Maitenge muripo mese, mukuwasha aripo, baba varipo, imi muripo. Dambudziko rine murume uyu kugara kwamakaita kumba, handiti pane paari kuchema napo, pekuti imba yangu yaparara, kuti ndakaroora mukadzi wei wengozi. Handiti mapanzo? Imi muri kuti kubva muna August kusvika nhasi hamuzive chinonzi murume muinaye pamba. Handiti ndizvo? Toda kuenda pekuti dambudziko iroro risvike parinogadzirisika. Handiti baba vamuri kunongedza apa vamakanga muinawo ndevapi? Umwe akanga aripo? Akanga aripo ndimi here?
papa pechipiri pavakatanga nyaya iyi ndosandati ndirambe ndakanyarara hangu tokuona kuti nyaya tidu atasienda kutenderera pavakanowana musi wokutanga chimedu chacho handitika vakagara vakambonetsana ndopazvakazvika kwandiri handitika zvasvika kwandiri evaristosvikaura ina zvanzi sezvaro zvasvika kwandiri ndopavavanetsana handitika svika mushamei mune ngozi vana vanenzei dzangu mukwasha utaura ngozi yake zvara ina handizivi zvataura zvakadinai zvakanaka raiti zvadaro varamba vachinetsana kuti achiuya ikupi kuno vakaya kumba kwangu iye mukwasha nemukoma wake namai ava ndimai vavo mukwasha pana vasvika kumba kwangu taurai nyaya yenyu vataura kuti o mai wana kupimi ngozi yemusha mangu yemini yatingazivi zvakanaka handiti kumusha mangu hamuna ngozi pamwe iripo nsangadi yakudira mukwasha but mukwasha achitaura kuti ndo yanipa ugwere ndakati ngozi yekwangu ini migona kubata mutobwa yadi kubata wekwayo handitika hazvanzi yangu right zvikandipfumadza maziso ndakati zvakanaka severe nemi ngatichifambai takafamba musokari ndakati pano vanhu vatatu vachataurawo mawiro vakadine tasvika patakasvika tasvika patagara zvinhu zvamasumuka semhuri masvaka zviri kunetsa ndopavanongedzwa zvani baba kudzinza kwenyu nzima wamunawo vangani vari kuti nzima wenyu wakanaka vachitaugwa zvikanzi baba kuti mugare zvakanaka pamberi amagasa pamba pani penyu ndokuna pamba penyu pane nyoka yenyu ndokuna zvaye maziso handitika ndinavo vachitaugwa varipo handitika zvinhu izvi kangani muchizviwa kana kuti matangambooneni here handitika saka zvinhu zvakangosvika kwandiri vachinetsa asi nyaya yavari kutaudza zvavo ka vangapedzere dada asi vanoiziva kumba mava nokuti sekutemba pane munhu akamboya kumba kwavo ndikazviwa zvangu pane munhu auya pane mwanasikana akarwara wavo ndopaarwara ndopaino chichemweya ndopaanozama ndopanobatsirwa zanzi pamba penyu baba aripo here pane zvinhu zvodobiswa pamba pani penyu ndikazviwa mudzei dzangu saka kuuya kwavari kutaura kuti munhu aivepo pavakatanga kubata nyaya yahapo pano asi ndakazopindira pakati vazonetsana ndakati tuyai kuno tatsvaka isusu nyaya iyi takaenda pavanhu vatatu wepira kati kwenyu mweya yawo kana uripo atikubatsirei hakuna dzinza risina zvaro haifanirwi kumbofa ava baba zvavari kutaura kuti uri kubata ivo zvekwenyu ndezvekwenyu zvavanhu ndezvavo ava vane zvavo zvofanira kuti vagadzirise pamba pavo ndozvakataura wetatu ndizvozvo zvakamubafasa izvozvo chegaitinai zvengozi hazvinambotaurwa ri mati mimi munamata handini bati pakunamata maifanira kufamba kunhu kutatu bati makafamba kunhu kuviri handi masumudza meko ava vati makafamba kutatu zvengozi hazvinambotaurwa ri kuhwani kwamakavara ndati zvengozi yakabuda hani apo tina baba vanga avasikwa handiti vanga vasikwa ndosangati nini ndoye number 2 pavakatanga kufamba vari kwavo ndopavakasangana nazvo zvipo zvinhu izvi saka ndahozviwa kuti ndopaita nyaya ikwayo mukwasha abudira nyaya yekuti ngozi yekwamhazi yaparadza musha womukwasha zvakuya kwandiri mandini zvakanakaka ko zvinoguisaniwa na here vanhu vanouya todinai togara pasi ndopavazvaya namai vavo tikachifamba namai vavo vakati kwenyu kana kune mweya uriko haupi nguva yaitoti ndo zviri kundigwarisa zvengozi yekwamhazi ndakati ino kunobata mutobva sei ngatidai pane chivanhu chatinotaura tichiti isu ngozi painonobata mumukwasha inenge yasvika pekupedzesera yakuparadza ngozi inobata mumba memukwasha inobata nyaya yatiri kutaura apa iri kutungamidzwa ndeyengozi yekuti mudzimai ana baba ava mudzimai wengozi handi muri panzwiza
kana chiri chokwadi kuti mukadzi anongedzwa kune umwe murume achiripiswa mhosva, handiti ngozi inomuka. Mai vangu ini gotwe remumba munoberekwa mai vangu vakabereka ini, gotwe remumba mavo aitwa Chimutsa Mapfihwa Machikuni, kureva kuti mukoma wavo ashayika gore iroro, handiti kwakaitika minana yakawanda iya yekuti munhu stovhu inenge ichibvira mushapo uchibika, handiti panguva yekuti wakuda unochiti utangidze kubika sadza uchibikira murume uya, handiti wobva waita bofu. Zvotsva zvese kusvika pekupedzesera nyama chii zvese zvapa zvinopera kutsva, hazviextende kunopisa zvimwe zvinhu, handiti ka wobva wasunura, handiti ka nyama yemutaundi munomu yekushupikira iyi every day kupisa chete, nesadza kupisa chete. Imba iyi kufunga kwenyu yaenderera mberi, hayaienderera mberi. Mai vaya pavakangobva, handiti kuenda kudzokera pavakanzoenda unorera vana vangu apa nemukoma wavo, vakazofanirwa Mwari, maziso akakwana aya vachiona, handiti ka murume wavo uya zvaaisangana nazvo haana kuzozviona. Makambonzwa here kuti munhu anowanikwa panze akarara apo panze mibhedha wakanosvika uchitambanudza manheru nemurume muchivata, mozonozviwana muri panze zvese nemidziyo zviri panze? Makambozvinzwa? Zvakaitika mumusha mamai guru vangu, vachibisa mukadzi akanga arogwa nemurume wavo, handiti mapanzo. Mai nini vaya vachidzoka kumukadzi uya achienda kumusha kwake, zvekuona nemaziso, atichitaurira zvengano. Ngozi inomuka muvanhu, but chatiri kuda pano, chamavinga pano nhasi, handiti chivanhu hatitendere munhu anonongedza umwe kuti ningi ndiye akazo. Tinoda vanhu vanoti kana mafamba muvanhu masvika masangana nedambudziko, mobvunza kuti saka zvaradai dambudziko iri rinogadzirisika sei? Ndo chete chine chichidiwa. Mukuwasha akakurorerai kana akaroora, akabereka nanzva dzenyu kana akabereka, handiti ndizvo? Mukuwasha kawo kochamunga muvengera chii? Urema hazviite, but akukuaccusai kuti urema hwauya nekuda kwengozi yekwadidi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pamusoro iyi nyaya hayo yandataura yatangira pakati, pasati pava neurema, handiti ka achiroora zvanzi yangu vakatomboita kuda gore vasati ane mbereko, ndosaka ati kwaita ifamba yave nyaya vasasanganise nyaya yave nyotsvaga chiinai mbereko, handiti ka saka indoda kuti kumurume wake munhu anotaurisa zvimwe zvacho hatizwisisi zvimafambiro azvo, mwana avepo, handiti ka right, tagara wepiri avepo, wetatu avepo, wechiforo avepo, handiti ka ndakahondipinzira foni tezvara ndiyo kwasha uyai kuno indogara kusanyati kwakanaka here? Kwakanaka, handiti ka kwakandakwira ndano pafoni hazvingatsanangurika hazvo munhu ada kuona tezvara vake, handava kuzati ane mashoko maasingazwisisi. Ndanosvika kuye ndakuda naye ngandikuudze kuti mwana kutanga hasi wangu muri kuhwa manje, haasati aremara maziso, haasati aremara maziso masaka akakwana kuona. Ini kuudzaini vana vatete havapo here? Kweyakaudzwa nani kuti mwana kutanga hasi wako? Nanhasi mwana wakarushungurudzika nemashoko akazuhwa baba achitaura babake. Ndopandamubvunza kuti usati wane mbereko hatina kufamba here kusvika uwane mbereko? Anoziva? Ndopandati saka ini ndozvaungatidanire kuzondiudza kuno kuti uyai munzwe mashoko aya wandizvidzire zvakadaro. Ndakada kumurova pamba pake, ndatoona kuti wandizvidza kuti danzira nyaya kuti uyai munzwe kuti mwana hasi wani.
ndakati nditsvakire kuti mwana kuti uzive ndewani, iwe uchitsvaka kuti uone kuti mwana zvasiri wako, wozoya nebepa rekumadheni uchiti mwana asi wangu. Chizwai dare kuti risatiendere mberi maningi. Ayo ndaida kuzama kufananguza kuti asati ogara ndatonzwisisa. Matonzwisisa? Isati nonoke kunzwisisa. Imi muri chii? Baba vanhu. Akuti. Ndachida hangu kuti nditaure ndichidai. Zviri kutaurika zvekuti ingozi. Mukoma wangu ndiye abereka vana. Hatina kumbosangana nenyaya yekuti tine munhu watakati isusu tapa mukadzi mwana wedu. Zvinhu zvatakutanga kungovawo mazuva ano. Saka hamenowo kuti izvozvo zviri kufamba sei, zviri kubva kupi. Chinhu chinopedza izvozvo baba, chinhu chidiki zvisingaiti. Chekutanga, mukwasha kana aenda kugata kunotsvaga dambudziko, ngaanotsvaga dambudziko remumba make. Handini mapanzwa? Kana ndanosangana nezvandasangana nazvo, handisiri ini semukwasha ndinonotura mashoko iwayo kumadzitezvaro. Handiti mukwasha akagoita izvozvo anoripiswa mombe dare rechivanhu rino. Hautaure izvozvo. Handiti zvinotaurwa nemwana wavo nematauriro ake anenge achiita. Mazvinzwa mukanyi? Takafamba nababa tichifambirawo nyaya yemuzukuru wenyu nhingi uya angoti akaenda pabasa adzingwa, akazodai arwa nevamwe kubhawa, azodini adai. Handiti ndizvo? Iyoyo ndopatakanosangana nezvakati. Handiti mapanzwa? Baba kana vachizviziva vobva vati nyaya iyoyo shuwa mwanangu, bati ini kwazvakaitikira ndoshaya kuti zvakauya sei munyika. Ini handitombo handina chadodi chandinoziva. Chiregai ndikonoona baba vangu ini. Baba vevana ava vakuuya kwamuri imi mani. Handimati ndimi sekuru. Imuri baba vevava here vana vari apa? Very good. Vouya kakwamuri vokupira ikadare. Ndo zvakadai. Ndo mafambiro azvakaita. No, inati zvinhu zvakadai izvi torai mukwasha kuti arerukirwe. Handiti but hakuna dare rinobatanidza mukwasha nanatezvara veduwe. Hakuna dare rinobatanidza Mpamombe namukanya. Ava ndimaiga tonobatanidzwa mudare rimwe chete. Aiwa azviite. Tinotosvika kana n'anga dzichaona sezvadzaita kare, motopihwa muronga wenyu kuti no, dare riri panapa ndere kwaMupamombe. Vana mukanya mese sumukanya. Muri vana amai ndiri kuona dare renyu hamugone kupinda mudare iri. Chipatsanukai vana Mupamombe vasare vega. Kana panoda imi tozokudedzai sana amai ndambopedza dare iri rirapa iri. Chivanhu chakanga chisingade kunouraya misha yevanhu sezvandakuona zvakuitika nhasi. Vanhu vakatadza kuchengeta vakadzi nekushusha, vakutora mhosva vakuisa mumisha yevanhu. Hatishande tichiita zvinhu zvakadai. Chivanhu hachidi zvinhu zvakadai. Handiti mapaona. Ngatiendei pekuti kana tasangana nedambudziko rinoda kuitwa mukomberanwa, tisinganangane nokuti tikanangana ndo patinoshaya kuti vanhu tinobatana sei kuti tiite chirwirangwe. Handiti mapaona. Imi muri chii munyaya iyi? Ini ndini ndakasungisiwa ndini tezvara vake mukwasha wangu. Sandaida kutaura wangu kuti mukwasha wangu uyu akasvonuka. Sorry hangu ndingati sitotuka. Taurai. Inini ndakatogara naye kushoko kubasa kuFalcon. Handina chandisingazivi chose chaitika paari. Pamba pake pagere ipapo ndakapagarawo ini iye ari kubasa futi.
ane maprofita akawanda amheni kuti mangani aanofamba. Nhasi unozoti ndakaita kuzoudziwa nava kuti kwai kumusha kwenyu kune ngozi. Vangani vana mwana wake second born yake mukomana akarumwa nenyoka pamba pake. Iko zvino akadzoka akuti azogara pamba pake kugarisa nemwana wake anotaura zvekuti izvo ndinoshamisika chaasira mwana wake mukomana mukuru padare tinoshamisika. Vana vake vane nyaya dzevanode kumaprofita vachibata nyaya dzababa vavo. Nhasi unozoti inini pabepo kuti otisungisa kuti kwai kune ngozi yaparadza musha wake. Ndakatoshamisika ende handiudzi kuti kunodiwa mari ndatoshamisika kuti kunodiwa $35. Hana kuzviziva ini. Akandihwanda but ngwesi tositaurana pafoni chifonerana kuti ati nhai baba nyaya yandafunga ndikuti timboenda kwangezi tinoyananisiwa kuda kuyananiswa kwatikuitwa kuno kwandiziva. Pandakangobakwa nepadunguzwe kune mukutodiwa kuti musofredi ko kunyaya ndei ko zvandofona achivhunza kupa kwakadii kwadi hamundiudzi vanhu. Izvozvi tinotoshamisika kuti izvozvi semunhu mukuru achitaura matakanana muvanhu vakuru akadari kwenzi izvoni kumba kwangu kune ngozi inobva kwatezva yobva kwakamoni kuti zvonyadzisa kubva makakurawo mambo imi makambosanganawo nazvo. Baba vedu vakafa isu nhasi titasara vana akawana tiri vana vaduku saka akatitora kuzviita kutiita zvana zviduku plus nemudzimu wanawo wenhema wokunyepera. Mudzimu akamutenga kushurugwi ndiriko anomo ainzi bhingirishi vachitoenda kuchacheta kunotsigisa. Mudzimu ushe unotsigisiwe yambobvunza umambo kana une mudzimu unonzi handei tinotsigisa mudzimu yedu ndozviziva ini musoro ndakuzvichengeta ndiyatosera pabasa ana bhingirishi paiti kuita kunotsigisa mudzimu ndowaanawo pamba pake unowe wenhema wokuti anoshungurudza mukadzi achitwa zvose chose chinoitika pano mudzimu wangu ende nhasi ndakugwaziwa kuti agare paagere seni izvozvi kutanga nhasi ndakuda kudzokera kumashure musha wana wasi akamufambira ndibaba vangu ini kuti ploti riri bude ndibaba vemwana uyu but nhasi anotora mukadzi kunguitira chinhu chisina basa uyu mukwasha anambosana ndofungwa dzaanadzo ende seni handifungidzira kuti ndikabuda mo ndomborosana naye ndimborosana naye inzwai tikubatsirei. Nyoka huru haizvizvi hafungi dena achifunga moziva kuti akashata bhoila meka mambo sorry mabhoila meka anofamba ziso pamusoro wemambo. Nyoka huru haizvirume Pamusoro wemambo. Imi udzikai imi baba ndimi mune dare riri muno dare riri kukurambidzai kuti mukwasha ubate musha wavatezvako unenge wakukwira muti nekumashizha kuita chisionekwe ichocho but nyaya kana dziine matare ndo anogadzirisa nyaya dzekutadzirana kunenge kwaita vanhu. Baba ava kuuya kwavaita muno vane mukoma wavo handiti tinoda kuti mukoma ambotaura handiti zvichida tinogona kuwana zvinhu zvingatiite kuti tivakike kana kuti tinovaka mhosva kana kuti nyaya ichiitika mudzinza kana kuti mumhuri unogona kuti mukoma anotoziva kuti ayaya vanhu avo anotonzwira vanhu tsitsi handiti ndizvo. Saka ngatinzwei baba. Tauraini baba. Pamusoro ibaba ndinotenda namashoko enyu. Nyaya yandoda kuti mutibatsire ndeyekuti hakuna nyaya yamungazotanga kunzwira muno nhasi handitika. Nyaya dzinogona kunge dzaane mazuva dzichiitika kana kuti dzine nguva dzakaitika but hakuna chinorovera pasi icho chakambotaurwa handiti. Tibatsireiwo muchidimbu. Baba ndanzwa kuti havana kutanga vaine dambudziko rekusaona handiti. Munhu akanga asingachakwanise kuita zvaakanga achiita ega ezvinokuti vafambe vauye pano ndimi pasina imi pano havangauye handiti. Asi munhu akanga achizviitira ega zvinhu zvake. Nyika ino vakaiona vega vanoiziva kuti kana tichitaura pakati tikutaura nzvimbo yakati
handiti ndizvo. Saka idambudziko reurwere hwazouya mumashure. Handiti ndoda kuti imimi semukoma mutibatsire munyaya yemuramu wenyu kuti dambudziko zvakamira sei, nokuti hakuna munhu asingazive hunhu kana kuti chunhu chingaitwe nemunin'ina wake kana kuti mukoma wake. Tibatsirei. Ndinotenda pamusoro pedare chizombidza kuti ndiri mukoma wake uyu, ndine musha wangu uyu ane wake uyu saizvozvo. Asi kuwanana kwavo vakawanana, ndikazvizivawo kuti vawanana, ndokubatana kuti vakunoita musha wavo semurume nemukadzi. Handiti puroti yataurwa yachinzi hasiriyo yotaurwa nababa, hasiriyo yakatakwa nababa. Hongu munun'una akauya akanditi mukoma, ndawanawo puroti yandawana kumunhu wekuvhurwa mapuroti. Ndikati zvakanaka, zvakanaka. Ndinoti titorana nevatatorana baba vavavo asati vafa, baba vava ndobva taenda kupuroti iya yemunun'una tiri 2 tezara nemukoma ini, ndobva tanoratidzwa kuti ino ndo puroti yake, inova ndo pane vanhu izvozvo. Chokwadi ndobva ndaisawo hoko yangu ipapo, ini mukoma wake sechivanhu. Baba vanoisa hoko pamushomo mwana uyu kana chimwana, ndini dangwe remumba medu emukomana. Wandanyarara mutasiya hayo wasiya basa zvakanaka, wauya pamba pake paya papuroti ipapa vako vakasvaka ini ndiri kwangu woko kwandiri nanhasi. Saka zviito zvese izvozvizvi ndandingazivi kuti zviri kuitika zvakadai. Hapana chandachimboziva kana chimwe chete. Nhasi uno August ambozorehwa nemainini vangu apa August kuti asiyana nemwe, ndo pandazodanwa ini kumba kwangu nemurama. Shoko uyai zvakanaka. Ambotanga kuuya tezvara uya taura nenyaya yekuti tinoda kuti tiende kunotorwa blood test nemwana. Izvi zvese zvekutorwa blood test vanodazizva vari tezvara vatara vakaona kuti sipo pane mudzimai wangu akasikunditurira kati tongoita zvavanei vari, asi havana kuzozviita. Zvakanaka, tomirira. Ini ndaenda kumunun'una nanhasi ndokwandiri nedambudziko iroriri. Ndakanowana iri nzenge iri kutaurika munomu. Neniwo paka pasina chandoziva zvenyaya yengozi chiizvozvi. Hapana, ndakatozvinzwira ipapa izvozvi iri nyaya yengozi yekurwara kwaaitawo nemese kuti ndo pazodi pabva kusaonawo. Zvakanaka. Zvino todi tofamba aitaurwa, takazofambawo kumatare titsvaka kuti ndizvo here kutaurwa zvenyaya. Chokwadi takaenda kwatakaendawo tokutanga naye vana tezara vangu ndiripo ini majenda apo dakundindinzwe mwana chii chiri kumunetsawo. Zvakanaka, taenda paya paya patakaenda kumunhu wokupedzisira akandoti vabvunza akanzi homu nyaya yengozi shuwa irimo. Uyu murume uyu akatotora mukadzi womuridzi. Tezara ndokubvunza kuti zvino nyanga akatora mukadzi womuridzi ndo zvaita kuti irwadze mukuwasha here meso aya. Zvikanzi ndinganga homu iri kuteera muridzi wayo, iri kuteera ine pawa. Ngozi yekunotora muridzi wako ndipe murume. Ndichinzwawo ine majenda apo. Ivo vaiti hazviite, asi vakazonoudzwa kunzi zvinoita anoteera mukadzi wake. Right, tapedza nazvo. Tazoenda pamwe vatidana ndivo zvefuti pamuprofita ivo kuti ndinonzwisa. Muprofita vakataura kuti chokwadi nyaya yengozi irimo kumusha kwenyini. Kutsana zvikanzi kana vakuru vevakuru venyu vanobatana baba venyu wokufa vanotoiziva. Ndichinzwawo ini ndikati zvakanaka, vakubvunzana zvinoitwa sezvo. Kanzi uya muprofita anoti dai manditora ndinigadzira mhene magadziriro ake $300. Zvakanaka, chobva tasiyawo tokuzotorazve toenda pane mumwe futi. Vamwe mai vari ikoko chekwedu kukiriketi kwavo vakati homu ngozi iripo zviro kwazvo. Zvino asi kuti zvigadzirwe ndipo pasiri
bata asi nyaya yengozi ndiri kuiziva kuti ichokwadi ndakainzwirawo ndega munzeve dzangu ndokubatsira kwandingaite kuti vanatezvara vane ngozi ndichitoudzwawo nen'anga yaitaura ivo varipo. pamusoro idari ndoda munonzitaurai Zvakanaka kana vaitawo shungu tinovapa mukana wekuti vange vachidii vachitaura. Ati chikumbiro changu ndechekuti munhu pakataurwa paanenge aziva akuda kutsanangura, isu tichishupika nekutsvaga nyaya kuti yakafamba sei. Munhu unongosumudza kawega ruoko kuti usanetseke nenyaya yakadai. Handiti kwete uzoita kunge wainzwa ka waivhurirwa wongochitya kuitaura. Hazvisiri izvozvo. Right. Amaitaurai. Pamusoro edare. Uchitaura ndisamai vatoma. Kubva panatanga kunzi nhauya. Ndakadedzwa nemwana wangu. Ndogara parakafundisa. Ndakadedzwa kuti mai uyai kuno. Ndakaenda. Zvikanzi panapa ndine dambudziko. Ndinorumwa nekatsi. Pano pamusha pane katsi inondiruma. Ikati inokuruma uri pai zvikanzi mumba muno. Inondiruma muno. Asi nhau iripo. Vakafamba, mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo. Vakanofamba, zvikanzi kune ngozi. Saka ini maenda kudaidzai, kuda kuti tiende. Ndikati saka ino zvawakanzwa kudaro, unozviti kuti unopindira pakati pavakuwai panati zvarahiwe iwewe umukwasha. Zvikanzi ndoda kuti mai tiende, panatezvero vangu tinofamba. Ini ndakabvuma sekutendera sekudaro. Ndakaenda kwanatezvaro. Ababa ndokwatakasvika. Vaive nemunun'una wavo hapo panapa. Tikasumuka inini natezvarava, muroora wangu naivo vana vangu vaviri ava. Tikasumuka tikafamba, handiziva nini mukadimasi pane nzvimbo dzatakafamba. Taimbotsvaga. Takaenda pokutanga, tikashaya. Pakanotaurwa ndoda kunzi maravhiza. Takabva teva kuti tisina tinacho. Tikaenda pepiri. Zvikanzi pane nhau yamuri kufambira asi kana pasina kubiswa mhepo iyi hamungaiwani nhau iyoyo. Rekedza ndikupei munamato, ndikupei munodai kuti nhau iyi mhepo iyi isuduruke kuti nhau yenyu muiwani nekuti ndikuona mukupiringisha nama musikwirana. Ndobva taitirwa ipapo ndikati kuti nhau iyi ibude nhasi. Hatisi kuzomboenda kudzimba dzisati yabuda, saka bisai mhepo inobva taitirwa munamato iwoyo. Ndobva tafamba ndinopatakaenda imomo kare muno. Patakangoenda patakapaina vanhu paichikwangwani. Ndobva tapinda ipapo tangosvika ipapo ndobva tavafona anati zvavo. Ndobva tapinda mukati ukadzipinda. Ndobva tapinda. Akataura ega murume akati, ndaona mune nhau yamuri kunetsana natezvara nemukwasha. Asi handina kumboona nhau yekwatezvara inoenda yonobata kumukwasha. Handina kuona nhau iyo yakaita saiyoyo. Kana zvinhu zvakamira sekudaro ndinopisa mbatya dzangu ndofa nenzara ndiri mumba. Matauriro aita nyanga iyoyo tirimo mumba. Zvikanzi baba uyu une mudzimu uri paari. Mumusha make ndomonaka zvakaita. Upofu hwainawo zvakaitwa mukati memusha wavo kurupurira nhau yemudzimu. Zvakaitwa mukati memusha wavo. Ndo zvandakanzwa ini pandakanzwa zvichitaurwa, handidi kuputsa imba yomwana wangu, handidi kuvaka imba yomwana wangu, ndichivaka imba yomwana wangu nemanyepo. Ndinoda chokwadi chitaurwe muno. Ndo zvandakanzwa izvozvo. Zvikapasana chandaidepo ndikuti ndizwe kuti mudzimu wokwatezvara unonobatire kumukwasha. Ndo ndada kuti ndizwe izvozvo, asi nyanga iyo yakazvipasanura nemuziva kanzi ndinopisa machiraya. Ndofa nenzara zvangu kana zvakamira zvakaita saizvozvo. Ndokunzwa kwandakaita mambo. Vaimurume vani? Ndimurudziwe vana? Ndimurudziwe mwana. Mutaurawo here mambo. Amai vari kutsanangura vanhu chandiri kunonzwisisa. Chandiri kuda kuti tizobuda tiri muno mutakabatirira pachinhu. Ndikaziva kuti sekuru vangu varasika. Vari kunobata muroyi vachisiya ini muroyi ndiri pano. Handitika
ndinovaperekedzera. Vakangoti ndinhingi azoda kuti sekuru ndakanga ndakazodai shuwa zvakazodai zvikadai kuitira kuti vasadzoke. Manzwa chivanhu chataurwa namai. Nguva dzese vanhukadzi mukada kuti zvinhu zvichipera mukutaura ndo munofanira kuteerera vachipa kana akanga ari pano kubvudza exactly zvakadii zvakaitika. Hapana kutaurwa nyaya yakaipa. Nyaya yakataurwa ipapo ndeyekupatsanura. Hongu kushupana muri kushupana zvenyu, asi hapana chakati chakaitika. Noti dzetiona kuti zvamuri kunetsanirana zvisiri izvo ndobva vapuwa gwara racho mani. Vanhu ava pate zvavo mudzinza rekwavo vari kurwira mudzimu. Hamusati mazvinzwa here vabereki kuti vanhu vanochekana ukama, kuurayana, kupedzana mumhuri kuti tsvai. Dai ndachida kudisclosa zvimwe izvozvi ndakuvhurirai foni. Hakuna kwazvisiri. Mudzimu yamuri kuona nhasi yakubika mbodzai. Handiti midzimu yekuti paunenge wachemedza woga unoukwa nemunhu wotora mhepo iyaya. Handiti yononzi pane pari ane mainterest ekuida uya onzi dzva. Chinenge chaakuitika paya hausisiri mudzimu, yangozi. Handimapona yamatereka pamunhu. Zvamatereka ngozi pamunhu anogona kukushoperai, kukuudzai but haana betsero yaanokuitisai pai mumusha. Handiti mapona. Saka apa museyamwa pamurangano pane nyaya mbiri dzamunofanira kuti muone chimiro chadzo. Nyaya iripo ndeyekuti tinogona kutiza kumhuri iyi tichienda kumadzitezvara tichisiya dambudziko ririko kumhuri yekwavo. Handiti mapona. Tichiti tonobatirira uko kuti kana uyo akanzi akanga arohwa nengozi uyu saka ndo zvadai kunoningira. But hapana zvatinenge tichiita nokuti hazvitibetsere pakuzonogadzirisa urwere hwemunhu kuti aite zvakanaka. Handiti upofu hamusati manzwa kunzi akanga asingaone akaita 5 years asingaone, munhu atakaita 10 years asingaone but akazoona. Chakati chagadziriswa munhu akaona. Kwakawanda kwatakazviona zvinhu zvakadaro. Pamusoro edai Mambotaurawo here ndikunda nenguva ndisingatauri. Ava vese vataura. Haisi nguva yekuti munofanira kuwana nguva yekutaura tichitaura zvisingati vake. Chandinoda kuti nditaure pano iye zvino tisingapedze time yedare ndechekuti nyaya yataurwa namai venyu mainzwa. Ndiri kuzvinzwa. Ndati mainzwa here dairai zvandiri kubvunza. Ndainzwa asi pane pavapotsa dzimai vangu ava. Vapotsa nokuti vataura zvisina kufambirana nekusapota imi. Nekuti avo ndimai vangu zveshuwa ndimai vangu asi hava. Ruvengo rwavangave narwo. Munoti munhu wandofanira kuteerera panoka ndewoukama hwenyu achitaura. Achitaura chinhu chinovaka ndochandinobatirira. Manzwa here zvavataura? Ndazvinzwa. Chitaurai, chitsanangurai pavapotsa. Pavapotsa ndepekuti mune mudzimu. Mudzimu iwoyo ndowamuri kurwirana musha menyu. Pamuri kurwirana mudzimu iwoyo musha menyu ndo pabva paita umwe kuti abate akakuremadzai ndo pavapotsa here. Handina kuti ndipapa asi pane tsanangurai zvenyu baba. Ini ndoda kudzokera shure ndisati ndapindura mai kuti ina handina kuenda kwamhazi ndichiti kwamhazi vane ngozi kana kuti ndakaita n'anga yangu yakandiudza kuti ndinoudzawo kwamhazi kuti vane ngozi. Handina kudaro mama. Handina kana muprofita kana n'anga kana chi asi kuti vanhu vekwamhazi vabva kusvikiro ravo ndo vakauya vachindiudza. Ndo vakauya vachindiudza naadzimai vangu vakatondiudza ivo vava vari kutaura sekuti ndakavabvunza zvikanzi nyaya takainzwa tatati tiigadzirisa. Vakauya kumba kwedu manje vane hama miriko zvikanzi nyaya takainzwa ko ngatigadzirisei kavarume kana tichigadzirisika tigare zvakanaka pakutigare takati vatezvaro vangu vari papa zvisina kana mheremhere. Ndikati dai tagona kubatana takurukura tagadzirisa nyaya iyi yakauya naivo kumba kwangu. Avo adzimai vangu vaenda kumba kwavo
ndokunoenda kusvikiro raive mugomo ndorakazvitobata kuti iwe uri mukadzi wengozi ndiye akaremedza murume wako basa ini ndisiko indaitoramba kuti handidi kuenda handisi kuda kuenda asi kwakazoti tamanikidzwa kuti kuri kuda kubatsirwa vana vacho vangu ndopatakati tiende ndobva tazonzwa nyaya iripo hatina kuibvunza nekuti takabvunza chiti mudare muno matauya zwai baba mudare matauya munhu nemunhu paanoenda kudare anotakura munhu waanoti iye ndinoda kuti agozonondipupurirawo nokuti chiitiko ichi nechichi chakaitika aripo. Handiti ndizvo? Mai muchiuya nawo mauya nawo muchiti vari kuendepi? Maita basa mambo. Mai ava handina kuziva kuti vari kunoenda. Handina kuziva kuti mai vangu vari kunoenda. Mai vangu vanogara kuHarare. Mama singadoti wauye kuno. Aiwa ndaandichida asi handina kuziva kuti vari kuno. Ndatongowana mai vari panoenda. Sinangomabvunza kuti vambotaurawo neni. Handina mbotaura. Havana kumbondiudza ini. Pamusoro ibaba ndakubvunza. Ava mai ava mamusingadoti wauye kuno kudare. Inini ndansati ndavaudza. Saka muri kure nechokwadi. Hamuna kunge mavaudza asi zvaita zvakanaka kuti tawana munhu asina kugara nemi pasi muchiuya kudare, asina kugara pasi nemi muchironga kuti tichazonotaura zvakati, abva angotaura zvaanoziva achibva kwabva. Handiti mapawana tibatsire shamwari kunei. Alright, ndi pamusoro edare nemana mama. Chekutanga ndanzwa mukwasha ari kuti andinambobudisa shoko rekutaura kuti kwana tezvara kune ngozi. Handi ndizvo ka. Imi mamutitiziva were mama. Kwete. Chaita kuti tiuye kuno inyaya yake yakaripota achiti musha wangu waparadzwa nenyaya yengozi. Saka haana kutaura. Akataura. Ataura nditika. 2. Mai vavo vari kutaurwa. Chaita kuti vauye inyaya yekuti vakafamba nemhuri yavo naNatezvara. Saka vanofanira kuti vabuditse umbowo akasangana nani nawo. 2. Ndoenda panyaya ataura kuti ndibude mumba ndichienda kunovata kusina mudzimai. Handimanzwa kwaendairota nyoka. Kwaendairota chi? Nyoka. Mochibvunza kuti paifamba iye semhuri yake haana ngovhera ambobatirwa nyoka pamba pake here achiramba nenyoka yake yahorota yaita kuti atize mumba make. Nevana vake handitika aifamba nemhuri yake achiudzwa kuti pamba pako pane nyoka. Handitika haadinayo ndo yaari kuti ndakurota mubedroom otiza mubedroom akuenda uku. Asi nhasi ndoda kuti nditaure chokwadi mambo chaita kuti siona mazitu epano tabudiswa pachena nemukwasha. Handitika toda tibuditse zvakavanzika zvaanga asingatodiye kuti zvizikamwe zvaitiudza isu inini nemukoma wake uyu. Nyaya yataurwa yemudzimu toanogwira mudzimu akandibuditsira oga nemashoko ake kuti mukoma wangu aida kundiuraya ndiri muduku. Ushu iye achitaura mukoma wangu ndiri muduku. Nhasi vakuda kutsvaga kuvakidzira vachipomera vaNatezvara asi ivo vane nyaya dzavo. Ipapa anoti mukoma wangu muroi zvinozikamwa nemhuri yake. Zvakatiudza isu kuti iye oga mukoma wangu muroi aida kundiuraya. Pamusoro ndoda odha mudare mangu. Ndoda odha mudare mangu. Munhu anotaura mudare unotaura panguva yako yekutaura kana yakwana. Handiti ndati inini vanhu kuronga nhema dzinorongwa dzoenda kudare. Kana ini ndaziva kuti ndini ndiri kuita zvakati pakati, ndikaona wangoita seuri kurasika kuti uri kunobata panhu pasiripo, ini ndiri ndatora mari yako ndikangoona uchibatirira pane rimwe divi kuti mari yangu yatorwa nalingi, ndinokuperekedzera ndokusapota. Handiti ndizvo? Ndakutaurirai. Saka nyaya iyi handisikuda kuti titambisire nguva vana mhazi. Nyoka kana dzichirotwa madzikirira kurota chinhu chakashata ka. Asiise munhu imba
ndotisa mubhedha wangu ndondorara mune imwe rumu. Kurota kunongoramba uchingorota endi kunotogona kuzoita wese. Handiti tinoda vanhu vakuru vanoita sevanhu vakuru. Handiti ka nyaya yatiinayo pano maita zvakanaka mauya kudai. Inini ndoda kudzokorora kubvunza kuna mai vevarume ava. Mai, mhuri yenyu iyi vakawanda zvakadii? Vasiri tu vari panapa. Kune vamwe here vasikana, kune vamwe here vakomana vasipo panapa? Kuziya kwangu mambo. Mwana watitanga wandiziya bongo. Ndizvo. Ndizoziya mudzinza rawo rose. Asi kana ndotaura mumba yatete wangu. Asara ndiye. Asara ndiye uyu. Mumba yatete wangu. Abereka mwana uyu. Ndiye asara. Ndiye asara. Vakomana nevasikana. Ndiye one. Ndiye one asara. Uyo mukoma mumusha mavo. Mwana wa baba wake asiya kuna tete wangu. Alright. Aiwa mukoma wake. Ndoda kudzoka pamuri baba. Mumusha menyu masara muri vangani? Pari zvino pamunoti imimi ndimi mukuru sekutaura kwamaita. Uyo munin'ina wenyu. Kuna hanzvadzi here kana vamwe vanin'ina vamwe variko? Mumba menyu mato imomo? Mumba yababa wangu ndinoti tangosara ndini naiye mukomana neumwe asipo tiri vatatu. Umwe aripi? Umwe ari kumarondera. Ari kumarondera. Mhuri yenyu yakakura zvakadii? Vakomana chete. Vasikanawo varipo vashoma shoma vasara. Chandanga ndichida nababa. Rwendo kana ruchifambwa mukangoerekana marutanga munosvika pamunenge muchienda. Nokuti mukati muda kuenda ukadoma mukatongosumuka chete panapa netsoka chadzo muchidai. Nyango mukatora 20 days muchienda. Asi munozodii? Munosvika. Nyaya yandoda kuedza kutsanangura pano ndeyekuti tese takabatwa, taberekwa, tikasungwa rukuvhute. Handiti? But takafamba rwendo kutanga tichiyamuswa takangodai tisina chatoziva kusvika takutaura tiri kufamba rwendo takunosvika. Mukaona rwendo rwatiri kuenda tanosvika tichiita hunhu hwatakatarisana nahwo pano ndokutaurirai hatisvike tichifanirwa kusvika. Ukafa munhu zera ndo rinofanirwa kudhetemaina kuti tiri kuendepi tichibvepi. Handiti mapawa? Tikaita tsika yekuita chinhu chekuti kana tiri patinenge tiri tinopedza sera taakuita kunge vana vadiki. Isu tatokura hatina zvatinenge tichiita. Handiti mapana? Kukutsudzai kwandinoda kuita pano hazvina wazvinoshandira kana kubatsira kuti tinotaura makuhwa mudare ramambo. Tinobuda zvekare muno kana mamaita 20 years muchishungurudzika nenyaya yakadai kuratidza kuti hatina kusvika. Tiri kupfuurira nerwendo tichienda. Hatibatsirike. Tinofa takaremerwa. Handiti mapona. Nhasi kana dai tainge taenda mudare. Hamuna kumbobvira makaenda mudare nenyaya. Makaenda kun'anga nemaprofita. Ndokwa makaenda. Hamuna kuenda kudare. Handiti? Dare zvichida ringadai rakatoshanda kudarika n'anga dzamakaenda. Nyaya yakaitwa kamwe chete yakadii? Yakatopera. Handiti mapawa? Hatireve kuti n'anga hadzibatsire. Hatireve kuti mupostori haabatsire. Handiti? But mukaona taenda tikanoudzwa mukanya zvekuita, ngatibatirei pane zvataudzwa. Ngatiitei chunhu chatataurirwa tiri pamwe chete nokuti tafamba tiri pamwe chete. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana.
ezvino mese makarangana. Ndosaka tiine pano nokuti tese takarangana rwendo rwanhasi. Pano tosangana musi wa6 tikatumira matsamba kwamuri mese mukaunganidzana mukaronga. Nhasi mauya mafamba rwendo rumwe chete mese muri pamwe chete nokuti makarangana. Kana mainge marangana kuti ngatigadzirisei dambudziko iri haridi kunongedzwa munhu. Handiti mapanzwa kuti ndinhingi chete. Handiti mapanzwa muri kunzwa vakuru avari kuti nenzeve dzangu idzi. Handiti ndakazvinzwa. Handiti mapanzwa mai vakabereka ivava vanhu ava. Handiti ka voti nedzangu idzi zvinhu zvakataurwa paizvi. Izvi zvataurwa paizvi. Kwete hazvisi. Inini semutongi kufunga kwenyu wanondiudza chokwadi ndeupi? Exactly. Hakuna nyango mozogara. Hakuna mai vanochekeresa mwana wavo. But vanokuudzai chokwadi. Handiti mapanzwa. Nyango mukapinda mumatare dzingave hanzvadzi dzenyu ibva panoyo mhani hatiri kutaura nyaya nevakadzi panapa. Ibvai maziva kuti hanzvadzi idzodzo dziri wrong. Dare rinenge rapadhuze nekupera. Mukaona nasisi vazara pa kuti siyai timbotaura wana pamunhu. Handiti tikacheuka sotozoti apo chenobuda chokwadi ibvai pano imi. Handiti mapawa. Ibvai pano hatite matare nevakadzi isu. Inema hakusi kuti havaite matare nevakadzi. Vakutya kuti chokwadi chakudii vanotaura. Imi bhudhi musataure muri kukoshiwa paya makazodai mukadai. Ini kana ndichirohwa ngandirohwe. Handiti mapanzwa. Shoyoyo wadhikiri. Saka amai ndoda kukutendai. Uyo murume uyo mati ndiye mwana abuda mudumbu menyu. Handiti ukama hwavo vanobatanidzwa neropa rababa wavo. Handiti kama asi chinhu chikuru chandiri kuda kuti muzoenda kumba makabatirira. Handiti mwana uyu paari kunofa. Handiti ka kutanga nhasi haana ukama nemi zvekare. Handinopanzwisa mai. Izvozvo musazviise mupfungwa dzenyu nokuti mai ndimai. Handiti hamusiri imi munomuda, iye ndiye anotoda imi. Handiti mapanzwa. Zvinoda imi kwaari ka haazvitadzise kuti zviitike. But zvinoda imi. Handiti ka kwaari iye kana zvisina kuitwa apa hakuna anozviita. Saka ndoda kukuti imi kutaura kwenyu haana kunge akakutarisira kuti muchange muri pano adudza. Dai aziva kuti muchange muri pano zvichida pastatement havaiti pamastatement ekunyepa kana ari ekunyepa. Handiti mapanzwa mai. Saka inini handiwanzoda kuramba ndichienda nedare rande ndichiona kuti pakati ndo pandinofunga semutongi kuti ndo paraperera. Handiti handingambotora chokwadi chingabve kwamhazi. Handingatore chokwadi chinobva kuna Nampamombe chinodarika chamataura samai kuti ndakanga ndiripo pakataurwa nyaya iyi. Mudzimu mumusha ndo waremadzisa mwana uyu. Ane mudzimu endi chokwadi anobvuma kuti ane mudzimu. But ukaona mudzimu uchikuremadzisa kuratidza kuti mudzimu iwoyo unenge wakasviba. Handiti mapanzwa. Mudzimu wakachena haukurirwe nemhepo dzinobva kunze. Hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti mapawa. Tsanangurai zvenyu zvishoma. Aneno mambo kuti zvisunungure mumwe nemumwe womundimai atiye mai vane pavapodza. Asi ini pandataura kunyange yemukoma watona akanga arimo mazi baba vatezvara vake vakanga varimo ninowa hato hake nemuroro wamwe akanga arimo. Pandapotsa inini pazvakataurwa pandataura murume akati ndopisa machira aya ndofa une nzara
kana mudzimu kana ngozi yekwatezva yapinda kumukwasha Ah. kana ondiudza kuti pandaposa inini ndepapi handikutasara ine chinganganeni nyange dai mataura kuti ndiri mai hapana zvaanoita Amai. zvonditarisa inini amai munoerei ndeyashumanya musiwo ehe chikara nyaya iripo haisi yekuperekedzera vanhu kuti vatyore kodzero dzevamwe kuti tingazovatsamwisa. Kuuya kudare kuzomangara hazvireve kuti unofanirwa kubuda uri right kana kuti uri correct mudare nekuda kwokuti ndiwakauya kuzomangara, kwete. Isusu paunotipa nyaya yako statement handigone kukuudza kuti zvauri kutaura izvi ndiunofanirwa kuuya mudare shungu dzako dzipere wotaura nhunha dzako. Kuno kudare ka hakusi kung'anga kwamai muri, hakusi kumuprofita kwamakanga muri. Ndati nhasi muri kuchi kwamambo. Kana asina kugutsikana nedare rino iri mwana wenyu kana kuti vana venyu, handiti ka ngavatsvage dzimwe nzira. Pari nhasi vanhu vavakaunza kudare handina mhosva yandiri kuona vainayo, handiti mapanzwa. Hatirwisanise vanhu, asi chikuru chatinoshuvira mudare ndechekuti kana tasangana nedambudziko tikaribatirana pamwe chete tinorikunda, handiti mapawana. ndinotenda mambo asi ndangopesa kutaura kwamuri mambo Yes. ndechekuti mwana wangu kauya nyangoda kuwana tezvara mai nyangoda akadubuka sei mai ndimai ndakutaura shona inenge ndinonyadzisira mukati medare renyu mambo kuti mukaona munhu achibvisa chipfeko chemudzimai womunhu ari kuzvitemba mwana wangu ane zvaazvitemba kuvakwana ati zvakare nekuti mangwana nana mangwana ane mwana wavaridzika ndizvo anozomuita sei musina mangwana kana ate zvavakataramuka mukati memushora ndizvo. saka ndikuda kuti mwana wangu azvidzore amunhu ndiri mwana mutete kwaari asi ndiri mai vake Ndizvozvo. ngaazvidzore semunhu mukuru Ndizvozvo. Nekudaro nokuti angazofunga kuti kana ndaakunopa mutongo ka ndiri kunopa mutongo ndichitarisa kuti imataura kuti chii, kwete. Kungonongedza chete madzitezvara zvekunge vanin'ina vemumba mako zvandanzwa apa zvichiitika apa, pakazodai, ngozi yakazodai, mukadzi wengozi, ayo izvozvo zvinhu zvakadaro kuchivanhu chedu hakuna. Saka mwana muchienda kuHarare moziva kuti abuda mudare rekwamambongezi aripiswa mombe yekuripa kumadzitezvara nehwai mudare rekwamambo. Chivanhu chakadaro hachiko. Handiti nyangwe mai vakadzi vanoroya haagone kukuudzai, asi anototsvaga nzira dzekukutsiudzai nadzo dzakachenjera. Handiti mapawana? Hapana kumira zvakanaka apa. Handiti mapawana? Iyo nyaya yekutosiya kunogara nemukadzi yavari kuita iyi, dai iriyo yauya muno mudare mukadzi achimhanhara, izvozvi ndavarova futi nemombe dzacho, imhosva. Handiti mapawana? Handingaramwire munda kumakudo ini nokuti kwanzi munda wangu wadyiwa. Ndonotiza mukadzi mumba, wamuramba here mukadzi wacho? Murambe atorwe nevamwe varume. Handiti pane kunotiza mukadzi mumba kuti kunyatsototaura kuti ndakamutiza, ndakamusiya mumba. Wakamusiya here ukamupa magwaro ekuti aiwa chitorwai zvenyu nevamwe tichisangana pano pamusha amai? Hakuna zvinhu zvakadaro. ndizvozvo mambo iye akundiudza kuti kuri kune dare rino asi zvinhu zvese anondibezera samai vake achiti turwai mari zvakadai. Manga muchizikanwa kuti muchazoya motaura chokwadi. ndotaura chokwadi Ichochi manje hachivhikike chamai, ndochabatsira dare. saka andibedza kunoti atezvara ndotonyara izvozvi iye haanyari nekuti Achabhadhara mombe yatataura kuna vatezvara. Maoko ndo handisingachade nokuti muchazotaura zvinotsamwisa dare isu tambenge tapedza. Haidi mazi kutoitaura nyaya, haidi kutaurwa mazi.
mukwasha akatambira mumakumbo menyu shamu kuripiswa atambiremo. Mukadzi waatiza mumba uyu taurai amaitizvo. Ndinodzokera handiti izvozvo vanoti vanoona nyoka kana vachiona zvose zvavari kuona vari kutora kuti ndizvangu inyoka idzi ndidzangu. Amai mweya uyu uri kutaura kuti pamba ngapauye vanhu vanoita basa vemweya vari kuramba. Saka ini ndakaremerwa. Asi ndichandiri kutaura madzimambo kati ndiri kuti inini kutodaro zvenyu kaya apa mandiremedza. Aiwa,